mati ndapi napa munoridza Mbira, Marimba, Ngoma neHosho. 2010 Ayo, ndine 10 years in 2003. ndopa mamba ngurovaidzi Ndopa ndatakutorova idzodzidzi. makambokwaniswa kudzirekodha here kana kumbodzipefoma kana kumbotenderera nadzo? Taipefoma but kungoti kudhara ikoko kwakusati kwane zvese zvemafoni zvesocial media but taitopefoma paya pama-agricultural show, taitoenda kwainzi kuvillage kuya tichitonopefoma ikoko tiri vanhu vadiki kuma-National AIDS Council kwese taitoenda. Apa mamuri kuchikoro? Ndiri kuchikoro ipapo. Makazozvimira zvaita sei? Tongoti pamwe tanga tati kurei zvedu tatangoti kureiwo munhu akungoitawo zvake zvaanga akungoitawo. Ini ndo pandakazodzoka pazinjanzwa. But ndakaona kuti makadzoka inyu kuzimudhanzwa but ndakaona kuti mwoyo wenyu unombodzimbika because maroero amakaita Marimba pakavhidhiyo kamakaposta I think it's about 5 days ago. Apa ndakatopedzera kutozvita kudhara izvozvo. Ndakutotestiwo kaMarimba kemwana wechikoro ndikati ndikarimboona kuti chirimo here. Pamanzwa sei manje? Pananzwa kuti aiwa izvi zvaakutombodiwa padhanso pacho ipapo. Zvoti tinogona kutarisira pamberi apa zvichisanganisa. Aiwa hazvikufanira kutosangana. Kufanira kutosangana watonzwa kuti aiwa asi mangoma ekufungidzira. Kumangoma makazoya rini? Kumangoma ndakazobatika 2013. Kutanga kwa2013. Pamakabva mazoya kuno? Pandakabva ndazoya kuno. Chii manje changa chaita kuti muchaya kumangoma because kumangoma akaukuka ndiko zvibhakera? Aiwa inini wacho ndiro zvibhakera futi. Aiwa ndiro zvibhakera futi but kuti ndizoya manje kumangoma ndakazosangana na DJ Fantan Choose ndo vakazombondisoma freestyle because kumba kwavo kwaiita zvekuenda maartist vana Kilati, vana Sekalas, vana Soldier Love, vanhu vachingoenda vachinoita mafreestyle ikoko achibva handirekodhiwo freestyle yangu yakaita. Saka freestyle iya aiisa manje mumastreets ndione mangwana ndakutomuka ndakutopuhwa sando paya. Apa ina handisi kumbosvita muimbi. Ndatongoitawo freestyle but kutodaiso freestyle radira. Muri kupigwa iri yazi? Kutopigwa nevanhu. Fantana akati pano wangu panapa ka pakutoda kuti upinde mustudio. Ndo pandakazonorekodha naLevels. Ndo pandakatanga first song yangu ipapo. Muchiri kuziya kuti inonzi chii first song yangu? Yainzi Muvengi. Ko kuenda pastage makazotanga kuenda pastage kuperforma live rini? Tongoti remember show yacho tongoti live yandinganyatso remember kuti ndiyo ka pane mashows amudhara chipazi aitwa. Pane akaitwa kuDZ Stadium. Hachanyatsozoita ainzi chima titles acho namashows acho but tongoti ndo yanga iri big stage yandakatanga ipapo. Chaunga vachakutambira isei? Chaunga ngari ma1 because time iyoyo tanga tisati tawanda ochi vasikana vanga varipo papaina naLady Squanda, paina naLady B, vana Empress Shelly. Saka vanhu vaitofara kutoonawo maEmpress achiripo. Apa mangoma mazuva yawo akatambirwa zvine power akatambirwa zvine power. Zimdanso mazuva yawo yakateererwa zvisingaiti because kwanga kwane maartist ekutora kwamaita kuti vanga vasati vawanda padhopa vai-imaja ipapo pakanzi kuna Empress Shelly totitaura kuti ndeupi zvekuti vakatosara vakabva vatosara ipapo. Muri right because panga pakaipa because paitotsvagwa ende munhu aiti akatsvagwa akateerwa akangodiwa chete akangodiwa mafanza kutomhanya newe kana wadiwa manje wakufanira unozvipruvha kuCity Sports Center kuti uri wemangoma here kana kuti hausi. Vakazotanga kuperforma rini komuCity Sports mugomba umo? 2013 iyoyo. I think it was August 2013 last day show. Pamachimhanya takachimhanya but painaya mabhodhoro ipapo. musadora saka makapedza here performance muCity Sports ndo maitograduatera munhu wese wemangoma kana izvezvi kana wanyatsonzwa yawe ini ndiro mangoma enda kuCity Sports. Manaziva kuti chamataura ichi chinhu chihombe pakakandwa mabhodhoro mabhodhoro but amuna kumira. Hatina kumira makaramba muchienderera nangoma. Hatina kumira tongoti vafanira mazuva anoti mangu anoti apangonwa 2 makeni anotaura kuti haini zvekuimba ndakumira. Hatina nekuti tongoti tatakati papaina Kilati chibva umbare papaina Sekalas papaina Soldier Love papaina Kina papainini
Right. tiri 5 Right. saka mumwe kana akandirwa mabhodhoro ka taizama kuti mumwe asina kukandirwa ombodzokera otangidza futi kuintrodusa munhu Right. tobva tadzokera futi Right. saka pakusimbisana mukempu imomomo hapana akazomboda kudzokera mumashure Apa mabatana ngakaita mbari yakabatana. aiwa mbari yanga yakabatana zvisingaiti Saka umwe akaita kunge zvakumuomera umwe uyo ukavhoti. obva akavhira munhu Kuti aiwa tisiye umwe wenu boys hatisiye umwe muhondo. Right. Ende zvakakubatsira isterei. zvakatibatsira bosi kubva ipapo takati tongopinda tese takadaro Right. Muchibva ipapo Empress takazoona kuti makazorekodha masongs akawandisa kumastudio mukabudisa mahits akafarirwa nevanhu. ya Mukatanga kutenderera. Pakutenderera kwamaita mukati makaita mari here nemarekodzi. Pano pakatikoshera ipapo. aiwa mari hatina kuita mari hatina kuita Nekuti mari mubvungiro maite. tongoti marekodzi izvezvi emudigital world munomu asiyana needu isusu Right. because zvamazuva ano unokwanisa kusatombonoperforma but uchingoshandisa masocial media accounts ako but pedu manje paitoda kutoti uende kudhansi Otherwise waisaita kana sei. hapana zvawaitomboita because handifungi kuti zvese zvataita zviri mukamera izvezvi hapana maperformances inogona kutongowana 1 2 payoutube but hakuna mazotaura neni zvakanaka. munazvo Vanozobudisa bhegi rangu rayana ringadakubudisa ese mavhidhiyo motaura kuti ndini here. ya Apa ndinawo zvangu ndaingoshuta. aiwa mari ainamboitwa paipe mari aina kana kumboitwa paya because paipa chimwe chinhu chakatwadza ka tatiri excited tatine excitement yesanto stereki takanyanyoda kuti sando stereki tisingafunge kuti zvatiri kuita izvi tiri kufanira kuzoita sei Koko amwe mastudio manje marecordings aita zonetsa. aiwa marecordings anambobvira netsa Marecordings ana kunetsa. anambonetsa ifeni izvezvi hapana patingamboti tamboita problem nemunhu nemarecordings ayo hapana. Yes, Zimbabwe in the building tonight. We have the great, the one and only Bounty Lisa, Dappy Lady, Chimama. And of course, she's live on the leading radio station, Star FM, representing the Zim Dancehall Overdrive. Atana, chimane mwaera rimweriti munepopiwa ngoma neEmpress. Kana kunakirwa moto, please. The champion sound. We are live and we are simply getting ready for the 23rd of May. Morgunzwa timu yangu mavisa aita saka isisiri yekufungidzira kuti pari kufa munhu here pari kudonha munhu pa UK 23 May. UK Zim Cup Clash. Remember, we are the champions. We are the current champions. And definitely we have to go and defend what rightfully belongs to us. I big up the one and only King Alfred for making this one possible. Your Etherton and Gary B. Okoyo ne horn formation, Baba. Bring it from top again. And Queen. Queen. Gundures Fantan to sport vadzenda kufamba toti ndina ribeti notora jackpot Clarks dada ndewe mangoma depot devozi vabve kuti imbondimirira kana ndauya ndenge ndauya imbondimirira kuda kuizura donedza ngoma tana icho shishi already gundures Fantan to sport vadzenda kufamba toti ndina ribeti notora jackpot Clarks dada ndewe mangoma depot devozi vadze kuti imbondimirira kana ndauya ndenge ndauya imbondimirira kuda kuinhura majenda vachuna kuti vandimirire chimbondimirira I really miscalled. Bounce it again, Tana. I really miscalled the stage. Empress, I really made the stage. Yeah. Ngoma renyu rakarira. Zvekudaro chaizvo. isusu tiri vakuru vemalate entry. Makaripindira rinezvere kuti reve late entry. Ndone sei. Right. Makazoripindira zvaita sei. Tongoti right. Inini zvinoitika kwandiri ka ndezvekuti lifestyle yangu yandii ndiri kumba yayi handonzenge ndiri pasocial zvekudaro. Right. Saka zvimwe zvinhu zvinogona kutembenge zvichitoitika ka
ini ndisiri kutomboziya yafanana harina zita ridhimu nasingatombozivi kuti ririko but ndakatozoona ndakutotegwa navanhu kunzi kopinda ika ridhimu ndozvakafanana ipapa saka ndinotozozvionawo leta kuti orit pane zviri kuitika saka ndo zvinonyanyoitika izvo bhozi inini handingori munhu wekumba kumba chaiko ende maproducer atozoti haumwe wedu uyu ndwemaletesi hatina zvakaita kana zvokoti bata ipapo ya right Empress mafamba nemangoma ini ndikuda kuziva kuti makore apfuuraya makadzengemisa sabatiki makadzira zita matenderera tiri kutemba nemi mangoma sekutaura kwamaita kuti pamakapinda 2018 pakatonzi tanaka kuna vamwe Empress vapinda mangoma mafamba nawo mastage mapinda maridhim ese apinda macollaboration muchirova ndofunga mukarova chimwe nabloti chikanetsa chikolabo chikanetsa muchikanda ndandi pastreet then suddenly Empress havasi kubatsika pamangoma inyaya yenyu yepadheni futi here yakamboti ndakumbonza izvo ndakumbomira chii chakaitika togona kuona kuti pa 5 to 7 years tagona kubata ngoma 1-2 but musiri active kana kumashows musingaende kumashows zvekuti ipapapa takatoti tiri mukutsvagai vatazongonzi aiwa musanetsa kana kuti mukutsvaga kwini vatozvipira kuti 2026 ma1 chimbonoonesai kuti manga muri kupi chii zvanga chichiitika alright tongoti 7 years ago dzamuri kutaura idzi ndionesei because handisi ndega chete nemageto itada kuta sei wada kuziva aiwa ndizvozvo tongoti mu7 years idzodzidzi hamino kana makambona pandakamboita injury yangu yepagumbo so saka injury iyoyo ndo yakatanga kundibata first iyoyo ndakatora time ndinayo injury iyoyo ndisati ndaoperatwa isusu takapedzera kunzwa muine injury muchida kunoitwa sei tichida unooperatwa but tazongonzwa kuti Empress vaita sei vabho but hatina kuzokwanisa kuti tionane saka zvakaitika ndezvokuti ndichinozonoperatwa injury yayo that was rini vanhu vamungazonoperate 2020 tabva tawira mucovid 2020 covid 2021 ndichibva ndanga ndaana baby papo mukurambidzwa kupinda mangoma nemasitures nesituation isituation because mukatarisa vakadzi vakasiyana nevarume ndizvozvo muindustry iyoyi because industry yedu inoyi inoda consistent kuti iwo umhanye nemangoma wombosiya zvekumba unenge unotiwa cheche hazvizoiti but kana kuri kuvarume anogona kungosiya atengerawo mwana yogati obva atoenda kustudio anogona kutoenda kudhanza anogona kuita sei but isusu manje tinenge takapreswa nezvinhu zvese motherhood negraft fanika iri hazvisangani saka 2021 paipepana baby ma1 hamusikwanisa kuenda kumangoma ko makazodecida rini kuti makupinda mustudio makutanga kuda kuimba mangoma futi saka patime yese ndaimbozamazama ndopaipa maimboona ndichizombokanda 1 ndozombodzokera futi kana tombokutsvagai kuti koEmpress kune kwakuzama kuda kumbodzoka patobhoona futi situation haisi kubvumira kunangana obva vanoti baby number 2 hawese wese hadzichatosumudzika njuga dzacho mababies kune mangani mababies kune 2 wechitunde warini wechitunde wa 2024 apa makuti makudzoka mangoma ndikuti pana ndauda kudzoka ipapa mbatati baby number 2 saka manje apa pamauroft hakuna umwe here baby manje aiwa handezvamwari mwari ndiye anozongoita kuti tionoti tapati but kana mwari atoti aiwa izvi zvichimbomiraika muchimboita zvegraft toita zvegraft but zvamai manje tapa graft andidika saka izvozvizvi management mukushanda nani tiri takangodai nevakomana timbopusha zvedu alright hapana munhu pamanagement andidi ko pamasocial media handles muri kubatika pati vanhu vachida kukutsvagai vachidonzwa ngoma nyowani because pamataura ipapapa kuti madzoka
aiwa ndofunga mayuti angu ari kufara kungoti network yedu ka haisvika zvoita zvakanaka ndakatoenda kupai tablet rewhatsapp mamboona mageto youths aiwa chokwadi because even panongotori kumba patori netime yekuti unonga kungoti marekodzi regai ndichitongosiya but pane vamwe manje mageto youths amukutaura anoramba achingodzoka kwauri kuti aiwa random munhu anotongobvawo pamwe ndewokubhindura kana kuti ndewokuzara panotongokunyorera kuti empress musadaro chimbotikandirewo 1 ko mudhara ari kusimbisa mangoma here ndo pamwe kuti panenge chida kubvunza kuti pamwe makuda kudzoka kuti mudhara havasi kusimbisa aiwa ani maona kuti mudhara ndo watotipusha kuti tisvike panapa handa zvokuti ndingoda kunzwawo mashoko angu aiwa ndinoona kuti mudhara ndo vatoita kuti tese tichisangane tisvike panapa ipapa apa mudhara ndoda kuvapa sami ipapa nokwanisa nombodzikisa ridhimu mbichana aiwa nembopa mudhara sami because vokwana mudhara last week tichitaura navo vachinzwisana mangoma ndakatoti king I think kuti anchida kuti mumboita sei mumbouya timbochimhanya kustudio zvikazonzi haisi danger king ndokubatsei manje ndofunga ukangotora 1 hour bva watodzoka zvikanzi king ngatingochimhanya thursday mamagara maiti toita sei tochimhanya nhasi ndofunga ndo kubva kuma7-8 ndovananga achitaura navo vakandisimbisa kuti empress vanga vambobuda pane kwavanga vamhanyira but vari kuita sei vari kuuya and definitely 10 dzinotosvika vanenge vatopa nzvimbo vatokula down saka iwa mudhara tinoti isando dzenyu mudhara dai maramba muchisimbisa handizive manje kuti pamwana toti kudii but aiwa vari kuzvinzwa mudhara nemambolaiso because mudhara munotikwadza mudhara aiwa vari kuzvinzwa because anotikwadza izvo tiri kucelebrata kuti chimama chete sei chadzoka saka mudhara tachema handingazodhepise zvangu asitaita sei pachemwazoti mudhara shoko vanenge vatoita sei vatorinzwa aiwa ndizvozvo 18 minutes after 11 she's in the building tonight and her name is Bonti Lisa. Well, it's musical. Enjoy. And the Empress. All right. Presha ya muno svipa yekuda kuziva kwatoswera manje takatochila nabosgaga zviri kuendeka chimbonirovere ngoma rekwashaba shabarabarangs shaba tingalingaling shaba shabarabarangs shaba tingalingaling shaba shabarabarangs shaba tingalingaling shaba shabarabarangs shaba beka maadhidha manaiki kuti musaone pane manga topfekera mucheka manaisi ende muchati hero panang'ana chirovai madhuku tipinde mudare rekusileya omwe dzakaboka ende don't care don't care chimboniroverewo ngoma rekwashaba shabarabarangs shaba tingalingaling shaba shabarabarangs shaba Switch and give me another one, Tana. This is the Immortal Movement. Welcome to the Zim Dance All Over Drive. She's in the building tonight. The Queen, the one and only Bounty Lisa. Nisati ndarwari mwengoma Empress. Kune vasikana vakawanda vari kuimba mazwano mune vamunomboteerera vari pakati pemwoyo wenyu ramunomboteerera kana kuti munoteerera vese kana zvakamira sei ndinoteerera vese but kadija ari pakati pemwoyo wangu kadija ari pakati pemwoyo wangu kadija ari pakati pemwoyo wenyu pakati plus ari kubatawo mangoma vanobata munaziva kuti nofunga pamakapindawo mangoma pepe muna 2013 pepe 2012 into 2013 mambotaura kuti vasikana vangu vari vashoma munonzwa sei kana muchiona izvozvo kuti vasikana vanenge vati wandei but still havasati vanyatsoita sei kuwanda chine mavoices ekuti tikaverenga pamanita 10-15 havasati vanyatsowanda mune zvamungadawo kuudzawo vamwe vasikana vari kunzero vari kudzawo kuda kuimba but vaine zvekuvabata ndini mumwe wacho ari kutobatwawo ari kuramba tida kuti hakaizvo but zvokudzoremai zvinodzora mumashure but I think
zvatinofanira kuita ka se tongoti chinhu chakanyopinza vanhu 2013 yaya vanhu vanga vakabatana right ndo zvinhu zvatofanira kuramba tichiita because I think tikaita tichimixa vasikana vacho tichimbomixa tichiita movement anomambona pane gore rekuti paiti Ninja Lipsy, Queen Khadija, Empress Shelly, vanhu vaibatana ka1 vomboita zvimamedley vomboita I think pakamboita vachiita mameetups akadaro vanhu vanoramba vachipushana because pamwe pacho wega I think muri right ipapo plus girl time yaya munombosangana muchisimbisana maproblems muchiudzwa aiwa ngatidai I think muri right movement inoitwa sei movement inodiwa bosi wega unogona kumbonetsa but kana uchiona vamwe vane zviri kwanetsa but vachitozviita ukwanisa kutoona kuti aiwapo wondozviitawo bata ngoma tara ndipe ngoma iro Empress ndofamba nengoma ndofamba nendarira ndotamba iyo ngoma ndofambira panorira yasvika nguva yepfumvudza mabhegi tarongedza chade zvemumba kana mukaona tichidai dhanzi racho tatosunga nemombe chigara makagadzirira chitima chikasvika madhuve unosara mamoyo sunga tiende chiyera tipenge oyerererere simplex wagwan ndofamba nengoma ndofamba nendarira kana ndoimba oyerererere ini ndiri ndiba ndiri gangsta ndofamba nengoma ndofamba nendarira hira 10 liters injini ndomutsa tipemberere Jehovha watimutsa 30 degrees ndapisa ndabatiza chihita chitarise pamira ini musi wesvondo tomukira kukelazi midweek tinenge tiri vekitazi tobata marimba ndobata dzembira tosangana pabira switch turner 23 minutes after 11 Empress chimbondionesai muri kuona apa tiri ngokupfekerera amwe maridhim vakavarirwa tongokanda ridhim hamuna nguva here yekuti muri pastage paipai even kudhara pamairova ngoma waimboti uri pastage wobva wakanganwa malyrics zviri kutoidzika izvezvi andotozvizako kuti titenga chipfekera but ndikuti manje uri pastage zvinozosiyana manje nekuti pandiri panapa ndane time ndisina mboita zvemangoma kana kumboteerera zvandakamboimba zvacho but time yestage yamanje mune makuta marehearsals makuta chichichi zvinenge zvaakupefectawo but hamusati mambosvikirwa negeto iti rikarequest rimwe ngoma raunenge wasatomo wane nguva wasati wapefoma hamune laki kana usati mambodaro because pane mwava kuti munhu anopefoma takamboti tina dhimako haatobva kujamaica ari pastage vageto isi akatanga kurequesta ngoma apa yani playlist yake akotanga kuti iwe vanhu vari kuti chiko vanavo kupedzera adaidza munhu wada akati kuti chi akati maiwe ngoma iroroka handichatomboriziva right chiduudzai manje kuti harina zita rhythm right maitaziva kuti kune rhythm ranetsa pastreet ndantori pasi mumugodhi chaimo right makazoribatiswa nani ipapo ka ndoda kutendawo madiehard fans abounty lisa bcause kune vamwe vanhu vekuti vakatonzwa bhiti vanotoziva kuti aiwa iri bhiti riri kutoda nhingi riri kuda bounty ridhimiri saka madiehard iwawo ndo akaramba achingotaura kopinda ika harina zita kupedzerana zvitsvaga kuti harina zita racho nderipi kweroro ndichingonorinzwawo ndikati tero meja tero apa harina zita renyu rakasvikotambirwa zvakanakisisa ndovunga pasocial media kana paredio ndikoti rakatambirwa stage muri kuona saka toti isusu harina zita iri max your return right zvechokwadi totarisira amwe mangoma rini ndambonzira mudhara pandataura navo zvakanzi aiwa chimhama chiri kushanda mangoma titori namwe marega tikarowana sero culture tirimumastudio but godfather ndogona kukuvimbisai kuti ngoma dzakubuda ndakati ndingaizotaura nachimhama nyatsonzwe kuti munotivimbisa kuti kudiko gore rino here Empress alright regai ningoti izvezvi parida kubuda official video yeharina zita rhythm right from there muchazviona henyu zvichidurura tara mano wandiwanira rhythm ile harina zita wariwana here harina zita magocha arunda
wacheka gorokoro wabvisa mazino, wadzura ndondora wandibvisa mazino. Pula. Chibata icho. Wagocharunda. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidza dosvitwa kandiro. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidza dosvitwa kandiro. Paya zvaipisa kunge kapachino, ike hino changova chino nechino, uchindifonera ndoti ndadzuka bwino, moto wabatidza dosvitwa kandi pasinja wandichachanisa brain sezvinenza kuno hakuna taiwe brand new grass. Listen me now. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidza dosvitwa kandiro. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidza dosvitwa kandiro. Paya zvaipisa kunge kapachino, ike hino changova chino nechino, uchindifonera ndoti ndadzuka bwino, moto wabatidza dosvitwa. Wasiya wanditachanisa brain sezvinyenza, kuno hakuna mufenje, kuno hakuna nzenza, isu takatya kakava pano dzinotosenza baba. Zvanzinatanamanibate ifutiro. Brand sparkling new. Leva! Kaboom! Ishishi. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidza dosvitwa kandiro. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidza dosvitwa kandiro. Paya zvaipisa kunge kapachino, ike hino changova chino nechino, uchindifonera ndoti ndadzuka bwino, moto wabatidza dosvitwa. Wasiya wanditachanisa brain sezvinyenza, kuno hakuna mufenje, kuno hakuna nzenza, isu takatya gakava pano dzinotosenza baba. Piyuwa wahala manje chawatora achitsengeke, chakasiyana nekalivha kengeke, mino sleeping drichidhumo namasendeke, isaisa cosplays hapachina kepeleke. My way, one more time. Wagocharunda. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidza dosvitwa kandiro. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidza dosvitwa kandiro. Paya zvaipisa kunge kapachino, ike hino changova chino nechino, uchindifonera ndoti ndadzuka bwino, moto wabatidza dosvitwa. Wasiya wanditachanisa brain sezvinyenza, kuno hakuna mufenje, kuno hakuna nzenza, kakava pano dzinotosenza baba. Piyuwa wahala manje chawatora achitsengeke, chakasiyana nekalevha kengeke, mino sleeping drichidhumo namasendeke, isaisa close case hapachina kepeleke. Wagocharunda, this time hatipinde nemoyo topinda nerunda. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidza dosvitwa kandiro. Paya zvaipisa kunge kapachino, ike hino changova chino nechino, uchindifonera ndoti ndadzuka bwino, moto wabatidzwa dosvitwa. Dade kundisanganisa niswa iwe, sanyebere bat street wise, ini ndiri gangster musandisaize, tamba nemoyo kwete wangu maiwe. Wacheka gorokoro wabvisa maziso, wagura nzondora wandibvisa mazino, wadzura moyo wakutoita madiro, moto wabatidzwa dosvitwa kandiro. Atala mani maitira ako nomuka kutoda zidhapleti rengoma ireka. Urutoda zidhabhere rengoma irire kuti ringobikwa richicheka Gary B.
because ndikuona kuti ngomana acho rekeza tingoti tichibva pamicrophone apa tadzataura naempress tigare takugadzira dhabhi iroro because uri kuona pachichekwa munhu vanochekwa empress. Right, mati pa social media pakanzi chiva muri kubatika? Pa social media Instagram yakanzi Bounty Lisa, pese panenge paine ka gangster wife ndo pande ndichibatika, pakatosheka ka gangster wife handipo ipapo. Right, saka the Bounty Lisa gangster wife, right. Facebook Bounty Lisa gangster wife, right. YouTube Bounty Lisa gangster wife, TikTok otherwise rinenge ritori fake. Rikatosheka gangster wife hariko. Right, ko vanoda kushanda nemi vanongokubata ipapo futi pamasocial media vanondibata futi ipapo, but kana vachida namba futi toapa pane vamwe vanonga vachida kuita sei, vachida kushanda nemi, vachida kutsvaga varida kukubhukai vanokubata isei? Ndobatika pa 0775 090 570. Ndipei namba futi 0775 090 570. Empress, thank you so much nekuya kwamaita tambokurukura. Aiwa handimatoita basi. I hope kuti manje panosvika August tinenge tatokuona madzoka futi mune ndandi tisingaite sei. Aiwa ndandi dziripo vakagara paside pangu ava vanonzi producer Ulofi. Right. Kana kuti Dilano. Right. Ndi artist futi. Ndo vari kuunganidza ngoma muri seiko producer artist. Blessings King. Muri airere King. Taka bless kwa King. Yanzi muri producer artist. Hongu mambo. Saka ngoma za Bounty ndimuri kudziunganidza here dzari kubika idzi? Zva manje tistiri. Zvekuti munogona kuti vimbisa here kuti pamazuva ari kuteera apa ndandi dzichange dzichidira? Pane moto muzhinji adedeka zvamunoita Kingman mozotikombailirawo mangoma neenyu neamunoprodusawo tobva tambowaterana makaprodusa yamwe maartist tombodzita sei, tombodzinzwa ngoma idzodzo mombouyo tombotandara? Definitely ndizvo zvesvo handidika. Aiwa, thank you so much Empress. Maita bhoko mafanzi enyu, mungade kuti chii kumafanzi enyu amira nemi nanhasi amira nemi futi? Mafanzi amira neni and ndowaita kuti ndidzoke panapa because nyange ukada umborelaxa anomukuona zvakuita foni foni yakutopisa. Right. Saka handichatombobvumidzwa kurara futi. Right. Vanhu ivava vando vanoita kuti ndirame ndichimuka kudai, so saka ndichatraya kuti ndiite zvido zvavo. Kwandiri ndinoti mandigonera posi mangodzoka nendandi futi. Madzoka nezvimahelmet, saka isu tiri timu yendandi. Aiwa tese kune ndandi ndokwedu. Saka panangoona ichi chaananzwa kuita sei? Kufara ya ndizvozvo. But thank you so much. Kana masvika kudheni muti tenderawo kuna Mudhara. Aiwa bo. Nezvichemo nepatachema mungosvitsa kuti vatopanzwa izvozvo. Thank you so much Empress. Yes, Zimbabwe, it is God for the Temple Man, and it's been a blessing with the Queen, Bounty Lisa, and I'm here alongside Tanaman. We are getting ready for the UK Zim Cup Crash on the 23rd of May. The good news is, I'm a visa team yangu. So there is no going back, there is no turning back. It's just moderation and kili. Saka team yangu chi. Munofana kugara matotanga ndikandira zvimaplaylist kuti mamera aya ndonomarowa nengoma dzipi maisa timu yangu. Saka unongokanda pa 0772162651 wandiudzata Godfather Skillers tinoita sei kuti mamero timamisa aya waiziya. And the champion sound on the move. Yeah, Tanaman, let's proceed. Wacheka guru